Gwasha Linda Jiwa Armando pardon Patakutara mutara makasimudzwa izvo ndizvo kuti isada kuzvinzwa sangamire nyaya iri pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti uya Kudare tigowana zvinhu zvatakashanda pamusha tiri tose nanembo dzako chitupa nemari yedare. Vakutaura izvozvo ndiGwasha Linda achitaura kuna pardon Armando. Taura tinze Linda. My BSc aindaita 1100 ndikataura zvinhu zvazvo atengwa nemari yefodi akatengwa ngoro marata 10 nemadhoo frame 2 mawindo frame 2 nedhoo nemubhedha nemaspika tichi zvinhu izvi ndo zvandiri kuziva zvakatengwa nemari yefodya asi zviri kumba kwamama ndizviri kuti ndezvangu. Armando akadaira kuti zvinhu ndezvemudzimai wangu mukati muno mukati isi hatikwanisi kuti vanhu musheya nezvinhu zvisina kurambana ngatidzokerai munodini kunogarisana asi kudzokera kwandakaita ndakaona kuti kumanikidzira hapana kugare ndikudiwa handidiwi ndo pandakakwaniswa kufowo Armando kukuro ndomuchisununduka kudzokera kusha kwangu andakadii andakaberekwa nekuti ndakaona kuti ndikaramba ndichishingirira vazhinji vanoita suicide nenyaya yekuti unenge uchishingirira uchishungurudzwa ndakaona zvakafukodzera hazvo kuti ndidii ndidzokere kumba ndogara kumba. Saka mari yefodya iyoyo mudare muno ndikataura ndakapuwa $40 mari yandakapuwa zvikagumira ipapo. Saka indaunzawo Armando mudare muno kuti inini ndakudawo zvinhu zvandakashandawo pa 6 years dzandakagara tisi. Une list here zvinhu zvacho. Zvinhu zvamakaisa apa ndo zvamuri kuda here kana kuti ndo zvese zviripo? Ndo zvinhu zvese zvazvakashanda. Muri mese tangamira zvinhu zvakashandwa nevana vari pamberi penyu. Mombe 2, gejo 1, ngoro 1, marata 20, madoor frames 4, mawindow frames 4, madoors 3, fertilizers 5 bags, mubeda 1, speakers set, TV nebattery. Hanzi ndozvo zvatoda kuti tigowane. Saka nemari ndazwa muchitaura mari ndozviro zvakazotengwa nemari iyoyo. Mari pavakabvunza mudare muno ndo zvakati ngoro zvakatengwa gore rino ingoro mubhedha marata. Wazvisa ipapa banditi. Zvichenji hayo yakasara ndine hangu naye handizivi asi kutaura zviripo. Kuti muno mudare makapewa mari $40 pamakaya last time. Izvo zviri kutaurwa. Simudzaizwi muri watatu iwe nani? Saka kugwana zvinhu zvida kugwana muri watatu. Ndo zvari kutaura. Zvinoda kuti upedzise. Handizivi kuno kunoabata usiya nakutaura usiya. Kana tenga mimi. Namozo ni nyaya yakambopinda last time pale. Yakapinda akataura kuti ukashanda zvinhu zvaro watatu. Akabvunzwa akati zvinhu zvindizve mukadzi wangu.
mubvunzo hanzi nhasi waakutaura patakambopinda ichipinda pawakamboburitsa here muromo wekuti ndakashanda nemukadzi wangu nemunin'ina wangu hanzi unoti chii hanzi takatanga takasenza nemunin'ina wangu napamene taibatsirana basa si zvakakufanana nepandakauya mudare muno ndichiti ndakapuwa $40 pa 1,600 ndakapuwa $40 ndo mari yandakapuwa chete handina chimwe chandakakwanisa ndo zvaro ndikati izvo mari iyo yakandotenga zvinhu izvo asi handiri watatu ndo mubvunzo waapa kuti unapamene takashanda taishanda tiri pamwe chete pamusoro changani baba mune wazvimwe waitotorwa sekunge mwana womurume baba mune yaiwa nekumba kwawakawanobva aiwa muonero wandikuita ndokuti uyu achitenga zvinhu sezvekuwaka munhu aitenga sezvinhu zvake muonero wangu atenge zvinhu zvekuwaka uchiti ndezvangu nabanira uchida kuwaka musha wako aitenga sezvinhu zvake asi sepano paane nyaya munhu anenge anoda kuzemaiveta bcause ukada kutokakuleta kuti vanongoendia kuti nezvinhu zviripo pamwe pamunini yavo wonga wakatopiwa mwana aibikirwa sadzaka pindura tinzwe kadhu zvataura kuti makwataita nabamuni vamutetenda navo kubasa mari yavo chipatanidza kuti mafoti achitenga mufitilizer zvekuti haikusi kuti mwanga ni mwana munhu aitoti tatinga kubasa tese mari yakaitoshanda uchitenga mafitilizer saka nabamuni zvauri zvemari iwe kana wazopiwa mari yako nemukadzi wako ndokuna makatenga izvi taiti tida kuti semhuri tiitewo mombe sekuti motata kufodya nanabamuni matigwana mari haikwanisi kutenga mundo tatigwana tatitenga izvozvo tiri pamwe chete ishe machira change kutondera nechitongo mari ifodya vaishandisike haana kutaura kuti akagowana nemunin'ina nemukadzi naye ndakatenga zvinhu ndikaisa mumba kamai chengeta dzakachengetwa namai kana ndichitondera achitaura nyange iyi ndofunga yambonyaya yangoti kana uchigara nemunin'ina mumba munin'ina waunongosogara naye uchimedzisa kuchikoro kana kumutengera sadza kana kumutengera mbatya dzekupfeka kwete kuti angaite sheya yekuti dzofre waida kuzodambura here dofre ada waida kuzoita sei muzvare racho toti gende navo kungosenzesa asi kuningira angatori pasi penyu inini ndimamwe baba namai saka baba namai waimba ndiwo wakatenga zvinhu mukaita zvinhu zvenyu nemudzimai imwe wako ndo wakungorwadza tete kuti nekuti atenga tishiye saka wakuisa kuningira kuti aripo ibezvacho saka muri kuranda pese muri okay chizakazaka ndingatichiite tifamba achangamiri ini ndikuda kubvunza mai mubvunzo wangu kuna mai ndiri kuvabvunza ndichiti pamakashanda zvinhu zvenyu zvese mechishanda nababa munina mune chamakawapawo here kana kuti mune chamanga makavapuromisawo here kuti kushanda kwatiri kuita kuchazokupaiwo chakati ndikubvunza mai pane zvatakashanda tongoti last year kushanda kwatakaita last year takashanda tikatenga ndoka takatenga mombe 2 negetu vamunini vapuwawo mari yawakapuwa yekuti watengawo zvavanoda ndoinga zvakapuwa unge 150 inini zvandapuwawo $100 kuti ndinononga zvandaida kudini kunonga ndo mashandiro atakadini takaita gore rapera zvakashandwa gore rino ini handitombozivi kuti zvakafamba sei chandakapuwa ini $40 chete zveurongwa hwese kuti pane chii chakatengwa
Changamire chinombada kutongoona apa mukomana akuda kupota ngozi kutenga madhofuremu nekutenga kwaida kuwaka saka aizogurirana imba ina bamine yanga ada kuwaka besides pasina kuramba. Alright, chibudai toapa munhu wando mundo uwirirane muri wairi muzvare moenda makamirira mai kuti wadiscase kuti wangazvishiye sei wawirirane vari wega panze toona kuti pamune makonana mozodzoka dare rozokubatsirai nekuti zvimwe zvinhu vanongowirirana vanhu vese kuti iwe torako ichi torako ichi torako ichi makaya moenda nawo daidza muyamba